tisina that close. Maafrika yedu. Mupakati ipapo. Amen. Asi sipo panyika yavapenyu. Aenda muzororo. Saka tisarambe tichitaura kunge ari pakati pedu panyama. Is no longer here. Is now resting. Maafrika yedu. Ndo tinotungamirwa neshoko rani? RaMwari. Munhu anozvarwa, munhu anofa. Wakati umwe akazvarwa iri nyama, nyama yafa, nyama yakafa. Haasi siri pakati pedu panyama. Pomwaje weAfrica haasi sipo pakati pedu panyama. Saka bonge paine musiyano pakutaura kwani? Kwedu tisarambe tichitaura kunge aripo. No, he's no longer with us. We need to let go. Pane rwendo rwaanotopa kuti afambe. Maafrika yedu. That needs to be clear. Maafrika yedu. Mukuzvizvisa zvandipedza kutaura. He's no longer with us. He's resting now. Saka nemutauro wedu ngausvitochinja. Zvatanga tiinaye akatidzidzisa. Haleluya. Amen. Chaatisira ishoko raakatidzidzisa. Idzidziso yaakatidzidzisa. Haleluya. Amen. Mararamiro akararama akatidzidzisa. Indo yaungatora iti foundation ndo nhero dzaakaisa. Akatipa shoko roti tichenda mberi nani? Naro. Isusu. Nekutenda kunani? Kuna Jesu. I know it's difficult to hear, but it is true. Uye shoko raMwari ndo zvarinotaura. Amen. Takavakwa pamusoro dzavaapostoli. Takasova pamusoro penheyo dzavaapostoli. Jesu ari chii? Ari kugara pakona. Amen. So we need to accept it. Asi Jesu angazviona kare. Jesu akazotika nguva ingachozongosvika ndichakusema muri chii? Muri. And he sent the Holy Spirit. Akatumira mweya mutsvene pakati pedu. Amen. Iye mweya mutsvene ndiye ari pakati pedu. Iye mweya mutsvene ndiye anga ari mune waakatuma panguva yakafamba nesu panyika. Mweya Maafrika yedu. Mweya mutsvene iye haangatongobvi kwatiri. Muri kunzwisisa? Amen. Panguva yaMozisi mweya mutsvene aive maari. Because in the beginning was the Word. The Word was with God. And the Word was God. That same Spirit ndo yakapinda muna Jesu. Yataka yataura kuna Josefa. Yataura kuna Maria. Iye akazozvarwa. Mweyaiwo wakazouya wataurwa navaprofita. Paakabhabhatidzwa. Akaburuka akaonekwa senjiva chinomhara. After baptism naJohani. That spirit then lived in Christ. Kristu akafamba mission yake nebasa rake. Amen. Kusvika pamunamato wake wokupedzisira apfugama akunamata. Nyama yanzwi yakuona yava nerealization yokuti I need to die. Nyama yatarisana nerufu rwaizouya. Akanamata achiti Mwari Baba dai zvaibvira mukombe wadini wakura werufu. Asi ngakusavi kuda kwangu asi kuda kwani.
That was flesh now speaking. But the Spirit came yakamusimbisa. The Holy Spirit. Agavapani. Asishoka rinakufa. Because the same Spirit yakairipo pakutanga yakanga iripo pavapostle. Peter achombouzwa, I'll build my church. So the common denominator remains the Holy Spirit. Amen. Hallelujah. Amen. Jomweya wanga ugere, jomweya wakazodza muranda waMwari kuoma zvauri. Asi iye panyama is resting. Amen.